Streets e social media mandinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa ndauya nayo nyaya yaTATELICIOUS handiti uyo ane mashoko anyora papage pake achinyorera umwe wake Fantan handiti sekuziva kwenyu kuti TATELICIOUS naFantan mabhururu vanowirirana mashamwari nemashamwari. Takaona Fantan paakambosungwa paya akakandwa kuseri kuti TATELICIOUS akatombozama kukurudzira Fantan kuti atize amhanye zvisinei mudzimi akazodambura mbereko akabatwa zvake akakandwa museri. Zvinowanikwa handiti so chiteerera kana uri munyowani pachannel ino usati wasubscribe paSaint TV bwadiwa ungobaya subscribe button utena on notification bell kuitira pega pega patinouploada mavideos pega pega patinowinza nyaya dzichipisa you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. So nyaya yandauya nayo vazukuru TATELICIOUS anyora mashoko awa ari apa handiti ndoda kuti munatsozviverengera vazukuru muzvionere zvataurwa naTATELICIOUS uyo ari kuratidza kuti ari kutsura umwe wake handiti Fantan kuti aiwa tozviziva zvedu kuti unosapota Zanu PF chinova chinhu chisina kudi kushata nekuti unawo mabenefits aunenge uchiwanawo mukusapota bato reZanu PF zvine zvisina kushata. Asi hanzi naTATELICIOUS chirega kuzviita papublic, chirega kuzviita kuti vanhu vese vatoziva kutoti ndozvaunoita handiti vanhu hanzi ngavasazive bato rako raunosapota musangano wako waunomhanya nawo. TATELICIOUS anga achiudziyambira umwe wake DJ Fantan handiti so imame noti munozvionawo sevazukuru especially nemapublic figures vakaita sana Fantan naQueen Tatelious handiti avo vatingati macelebrities vanhu vane following isinei nemapato kana kuti nemisangano inotonga yavanenge vachiteverera. Aminoti munozviona sevazukuru kuti kana vachiuya papublic vachiratidzira kuti ndinosapota musangano uyu kana kuti handifarira musangano uyu zvakaipa here kana kuti hazvina kuipa. Ameno imichiuya titaura neyo kumakomenti kuti munofungei neadvice iri kupiwa Fantan noumwe wake Qeen Tatelious. Toyatati tuye tizokuzivisai from Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle. Pari zvino ndichiti much love.